hallelujah, hallelujah. Timbomore sana, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Chimbomore so uri pedyo newe mangwanani ano uti waita zvakanaka wauya. Chimbofarira uri pedyo newe. Chingopawo kutenda kuno uri pedyo newe. Teenagers ingofarirana ikoko, mayouth mungofarirana, vana mama pamwe chete nana baba chingofarirana mangwanani ano, nekuti Mwari watipa umwe mukana zvakare kuti tiuye tigosangana zvakare tigorumbidza pamwe chete uye tigofarira Mwari wedu zvakare pamwe chete mangwanani ano. Chingofarirawo uri pedyo newe kuwevhuwe, chingowevherawo umwe noumwe usingasvikiri kuti Mwari atiitire zvakanaka, uchigadzirisawo maoko ako, uchigadzirisawo makumbo ako kuzomutambira, uchigadzirisawo zvakare kunyangwe nemuromo wako kuzomuimbira mangwanani ano muzita raJesu. Haleluya. Tinogona kumboita kamhere kuna Jehovha, tingoita musindo kuna Mwari, zvichiratidza kuti wakasimba mangwanani ano. Chingozviti iwo wakasimba, kungoita kamhere kuna Jehovha muzita raJesu. Haleluya. Hallelujah. Dinamutenda, dinamutenda ishe, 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 dinamutenda, dinamutenda ishe. Nyangwe zangu ndaitu makanizira nyasaise, nyangwe zangu ndaire makanizira nyasaise, nyangwe zangu ndaitu makanizira nyasaise, nyangwe zangu vaire makavanzira nyasaise, nyangwe zavo vaipo makavanzira nyasaise, nyangwe zavo vaipo makavanzira nyasaise. Dinamutenda, dinamutenda ishe, dinamutenda, dinamutenda ishe, dinamutenda, dinamutenda ishe, dinamutenda, dinamutenda ishe. Chingobatanidza maoko ako so, uchiratidza kuti uri kumutenda ishe wako. Handitika itawo zvino upenyu so. Dinamutenda, dinamutenda ishe, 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 dinamutenda, dinamutenda ishe. Nyangwe zangu ndaitu makanizira nyasaise, nyangwe zangu ndaire makanizira nyasaise, nyangwe zangu vaitu makavanzira nyasaise, nyangwe zavo vaipo makavanzira nyasaise, nyangwe zavo vaitu makavanzira nyasaise. Dinamutenda, dinamutenda ishe, dinamutenda, dinamutenda ishe, dinamutenda, dinamutenda ishe. Mururune murizo kuna Jesu. Chigone maoko ako so, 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 so. Farira Jesu mangwanani anu, taifira Jesu mangwanani anu so.
Namutenda, namutenda, ise. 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 Murizo kuna Yesu. Murizo kuna Yesu. Chingo na ima kwako pamwe cheto. Uchiramba uchingo daro uchifarira mwari wako. Murizo. Chisamba wako pamwe cheto. Farira Yesu ne murizo.
mukuru achivakadzapa anosimudza marombe kubva mukuru wamwariwe kubva mukuru achivakadzapa muhoko kuna Jesu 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 muhoko if Jesus fire if Jesus fire if Jesus fire if Jesus fire usati wanamata ama yangu tanga wanamata iwe hakuna chimwe cha ungaita usati wanamata oh ama yangu iwe tanga wanamata iwe hakuna chimwe cha ungaita usati wanamata Kufamba na Jesu iwe hakuna chimwe
watenga imba iwe hakuna chimwe oh kana uchida kupasa chikoro iwe hakuna chimwe oh kana uchida urume yakanaka iwe hakuna chimwe oh kana uchida mukadzi yakanaka iwe hakuna chimwe Ditarire ino kufara ishe wangu ndiwe Wow.
Glory be to Jesus. Oh, na vanu vako marikuto to
Kutimi mwari timi muchengeti. Makanaka mangwanana. Iwaione sucesso. Iwaione sumuatsose. Iwaione sumangwanana. Iwaione sukumabasa. Iwaione sukushikoro. Iwaione supese patiri mwari. Nekuti tiri vanhu venyu Jehovah. Makanaka Jesu. We worship your holy name, mangwanana. Sinotenda mangwanana. Mutariri ndimi Jesu. Muchengeti ndimi mwari. Anorapa vanorwara ndimi Jesu. Makanaka mangwanana. Zita renyu ngariwongwe. Muzita ra Jesu we worship. Mazita Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Kababongwe Jesu. Akatendeka muzita ra Jesu we Nazareta. We glorify your name. You are Makanaka muri mutsene Jesu. You are worthy of all the worship. Lion of Judah, we worship you. Lion of Judah,
Jesu. Muri mutene mwari w'amasimba wose. Muri mutene, you are holy Jesus. For you never change. Abazuro nasi nekusinga pere. Makatendeka muri mutene. You are worthy, Father. We acknowledge you. Makanaka mwari. Mari wongwe vita renyu. Gari na matwe. Mangwanani ano. Gari kutwe Jehova. Mangwanani ano mwari. Moyo yetu tunoipa kwa muri. Itaize somuno mwari. Itaize somuno na mutene. We honor you, Father. We honor you, Jesus. We glorify your name. Makanaka muri mutene mwari. Gari wongwe vita renyu mwari. Hakuna zeri mwezita. Kunenga na panika. Zakafonira ne kuna matwa. Kunegwe vita renyu Jesu. Abawangu makanaka. Mutene muno shamisa. Mutene makatina kila. Nema kwanani ano mari. Nema kwanani ano swakare Jehova. Sangana iwonesu mari. Sangana ine moyo yenu mya mutene. Sangana iwonesu Jehova. Masita Jesu. Muchinda werukare. Muchinda werukare. Jehova so shamisa. Masita mwari wakatendeka. Woni dzenyu mweamutene. Woni dzenyu dzinogara nekusinga peri. Hatingatyi zvinovhundutsa zvose. Kunyange miseve inopfurwa masikati. Kunyange hosha dzinofamba murima. Nekuti imi Jehovha munesu, we honor you, Father. Thank you, Jesus. Ngarikudzwe zita renyu. Glory in Jesus' name, amen. Hallelujah. Hallelujah, kereke. Mangwanani ano ngatigamuchira. Hanzi iye shumba ya Juda. Shumba inotirwira. Zvinouya. Asi shumba ya Juda kana yakamira. Hakuna chinondiparadza. Hakuna chinoparadza iwe. Mangwanani ano ngatigamuchire. Iye shumba ya Juda muzita raJesu. Amen. Unogona kupfuura ipapo muzita raJesu. Amen. Tinotenda praise and worship, tinotenda munogona kugara henyu pasi. Amen. Takamira kudaro lokuti tigamuchire vafudzi vemweya yedu vatakapiwa naShe. Tina baba namama vari pakati pedu. Regai tivagamuchire muzita raJesu. Amen. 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 Munogona kugara henyu pasi mangwanani ano. Lokuti tigamuchire zvakare utungamiri wepakereke pano, maboard members ose tigainzwa kugamuchirwa mangwanani ano muzita raJesu. Amen. Tigamuchire zvakare leadership yana mama, leadership yana baba, newese anongonzi mutungamiri, inzwai kugamuchirwa muzita raJesu. Amen. Tigamuchire zvakare ana mama, ana baba, inzwai kugamuchirwa muimba yaJesu muzita raJesu. Amen. Youth and teenagers, maitirwa zvakanaka nhasi mauya kukereke, inzwai kugamuchirwa muzita raJesu. Amen. Then our special group, regai tivagamuchire. We have got our babies, our Sunday school. Inzwai kugamuchirwa muzita raJesu. Amen. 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 Thank you so much. You can go to your classes. Amen. Ndine ma-items andinawo. Ndichasiya nguva ino kuna mama makahamadze vane testimony. Then praise and worship inozouya ne-one song. Uyai henyu mama makahamadze. Yes, praise and worship muchigadzirira. Amen, church. Ndatoti ndite zvekunyora pasi ndingakanganwe zvinhu. Actually isi testimony ndandiri pano kuti ndizotenda kereke ino ndichitanga namama. Mama, thank you so much kuburikidza nemwana. Nave ndine mwana akazoshaika airwara zvake. Aive ane problem yemwoyo. Aive ane maburi 2 paheart. So they tried kuvhara imwe yacho 1. So after some time, mwana akazoshaika. But during that time, mama was there for me. Vachingocheka kuti
uri sei mwana wangu vachifona nguva zhinji. I thank you so much mama nerudo rwenyu rwakanyanyisa. Rambai muchingoitirawo vamwe musaitira inini chete. Mwana achizoshaika ndoda kuzotendawo dhedhi vakasvika nguva kumakuseni. Ndakanga ndataura manheru malate, I think ndanziri kuma11, but around past 6 to 7 singakanganisi dhedhi vakange vatosvika kumba. I thank you so much dhedhi nerudo rwenyu rwamakaita. Also ndichizotenda maboard members pabherial yomwana vakange varipo burikidza namama nadhedhi futi vaivepo. Ndinotendai chaizvo nema-church members akange aripo. Mwari vakuitirei zvakanaka. Ndisingasiye baba makahamadze murume wangu. He was there for me. Pese zvichirema zvichirwadza. Asi he was there. Vakanditsigira. Takangodaro ndichingoti kumwana wangu Matipa. May your soul continue to rest in peace. Thank you so much, church. Maita basa. Thank you. Praise and worship nogona kuyenyu.
vachigara pasi ngativaombererei tiomberere zvakare makama dzine testimony yavo muzita rajesu. Amen. Do we have any visitors that have come today for their first time? Do we have any visitors today? Just raise your hand. We just want to see you and greet you. Yeah, I see some hands there. You can stand up. Then we want to greet you in a better way. We have got ushers who are standing on the sides. They're going to take you to the podium so that we can greet you the AFM ROODEPOORT way. Tiri kufara kusangana, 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 tiri kufara kusangana. Amen. Tokugamuchirai muzita raJesu. Amen. Do we all understand Shona? Are we all comfortable? She doesn't understand Shona, but we all understand English, so that I can just do it in English at once. We are all comfortable with English, ne? I just want us to greet each other and also know each other. We welcome you. We want to know you better than just sitting on the bench. Amen. I'm going to introduce myself. Then I'm going to give you a chance to introduce yourself as well. My name is Mama Moyo. I stay in Florida. I fellowship here under our pastors here, Baba and Mama Jiriji. Yeah. So I want you also to do in the same manner. Just let us know your name, where you come from. If you come here to join us or you just come here to visit. And also, where did you find about us? Were you walking on this road or did you find us on social media? Just let us know so that we can emphasize in what area that you have found us. I'm going to leave this chance to. Amen. Amen. Yeah, be comfortable to say in Shona. I was just put what you call for my sister there. Okay. Into it called brother Sidin. No gara uko kusona viri. Nangoto nibo bata one ngunda uya ona tete wangu ambondita ano tumenda ku church but nakugara untu mwana wa AFM kufanda chikora zvangu. Amen. 10 or 10, you can pass. Amen. Amen. Ininde itwa Colin Mvududu ndiri mai va mai Chimbi ndinobva Cape Town tangoya kuzovisita Star Jesu. Amen. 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 Igama lami ngu-Efficiency. Isibongo sami zakusola. Ngihlala eClearwater. Okay. Ngivizithile. Thank you. Amen. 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 Starang lonzi Yvonne Jakarta. Ndinogara kuNewlands. Ndauya newani wekudhilari. Ndauya ndirivisita. Amen. Thank you. Amen. My name is Shamini Mawe and I stay in Newlands and I came here to stay. Thank you. Amen. Amen. Indetwa mai makore ndakambo ngenamata AFM ichiri ukona uko saka payakazoya kuno handina kuzombokwanisa kubatana nevamwe ndaingoonawo ndichidarika saka muzuva ranhasi ndangotiwo ndibatane nevamwe ndichange ndiri pano. Amen. Amen. Thank you so much. Ndinoti inzwai kugamuchirwa. Inzwai kudzirwa muimba yashe muzita raJesu. Amen. And to my sister who doesn't understand what to call Shona, we also have an English service from 8 to 9. You are welcome to come for that service so that you can be included in everything that will be happening there. Then you have got some information that you have there. There is one that you need to complete your details. Just let us know what you call your addresses and everything, your phone numbers. And the other paper includes the information about our church, where we are coming from, where we are going. Then after the service, can you kindly go and sit on those couches, the cream ones? You're going to meet our secretary. They want to know you further and also tell you more about our church. And there are also refreshments that will be waiting for you. Thank you so much. You can take your seats. Thank you. Ngativaombererei vachigara pasi. Amen.
Nguva ino nekuzara kwayo regai ndiisire kuna secretary. Tinotenda regai tiomberere mama mai moyo vachigara pasi uye nekucheya kune upenyu mangwanani ano. Zviziviso zvedu zvakamira zvakadai. Ndichatangawo nechiziviso chabva kuna namama. Ladies vanotizivisawo kuti musi wa4 to 6 October hanzi tichange tine kembi yedu yokupera kwegore. 4 to 6 ndo vhiki inotevera. Saka hanzi camp fee yacho i650 vana mama nevasikana veyouth. Munokurudzirwa kubhadhara madeposit kuna mai mugando uye hanzi vanenge vaita ma-ATM deposit kana ma-EFT hanzi tumirai mai mugando ma-proof of payment. Chizo chedu chinotevera chinobva futi zvakare kuna mama vanotizivisawo kuti hanzi tiri kutengesawo mabhegi. Last week ndakambomasumudza pano pamberi. Kunoda vanodawo mabhegi aya hanzi ari kuwanikwa kumashure uko kuna sisi Enes uye mabhareta achiriko futi zvakare. Saka macomrades handei tinotenga mabhareta. Vana mama vachangewo vane fasting yavo. Regai ndingoti kereke yese tine fasting yedu musi weFriday iri kutevera iyi. Asi vana mama vanozonokondinya havo nekembi yavo vachizonobreka musi Saturday. Asi kereke yose vana baba nevakomana youth tinobreka Friday manheru. Saka mangwana hatina fasting asi tine prayer. Mufundisi vachange vari pano musi wechipiri kubva nenguva dza9 AM kusvika 3 PM. Kune vese vanoda kuona mufundisi takasununguka kuya panguva idzi uye tinokwanisa futi kuita maappointment tichishandisa nhamba dziri pamadziro apo. Idzo nhamba dzamufundisi dziripo, tinokwanisa futi kushandisa idzo dzakanzi church office number. Chiziso chedu chinotevera chinobvawo from our media and marketing. Vanoramba vachingotikurudzirawo kuti hanzi handei pamasocial media platform edu. Vanowanikwa ivo paFacebook, vanowanikwa paInstagram, paYouTube uye vavapo futi zvakare paTikTok. Hanzi handei tinoita like and share zvavanoposta pamaplatforms iwawa. Regai ndidzokorore chiziviso ichi kuti vaenzi vese vamboya kuno kumberi. Ndinokumbirai kuzokuonaiwo ndakamira mutsoka dzasekretary panopera service yedu musi waranhasi. Musi weSunday 20 October tichange tine our dedication and our baptism day. Kune vese vanoda kubhabhatidzwa nevanoda kudedicatesa vana tinokumbirawo kuti munonyoresa kumashure uko kuna sisi Enes kuinformation desk. Regai nditi from the 26th November to 1 December tichange tine revival yedu yokupera kwegore. Kereke yose ngatigadzirirei chiitiko ichi. Panopera revival kuchange uri musi wa1 December inenge iri pastors appreciation. Saka mapoka ese akasiyana siyana matiosanganisira madepartments ema-individual ngatigadzirirei chiitiko ichi. Mapoka anotevera anokumbirawo kuonekwawo neutungamiri hwavo. Ndichatanga nePenview Soul Group, Town Soul Group uye neYouth Girls. Hanzi panopera kereke ngatisanganei. Saka ndichakumbirawo kuti Youth Girls dzisangane kwamunogara uko. Penview yopinda prayer room, then Town Cell Group handei kune mamwe maoffice anenge akashama ari uko. Regai ndipedzisewo mangwanani ano ndichiti our tithe and offering remains an important part and an important part of our commitment to the church. Tiri papo tinokurudzirwa kubhadhara zvipo zvedu nezvegumi tichishandisa nzira dziri pamadziro apa. Tinokwanisa kuita ma-EFT, tinokwanisa kuita ma-ATM deposit uye tinokwanisa futi kuswipa kumashure uko kune kaswiping machine kariko kana kuya nayo pano pamberi panguva yezvipo nezvegumi. Ndiomberereiwo ndichinogara pasi. Tinotenda. Maita basa nezviziviso muzita raJesu. Amen. Ini ndichinopeta pano ndibatsirewo kugamuchira mhuri yandakapiwa naShe. Amen. Ndibatsirewo kugamuchira baba moyo vakanditenderawo kuti ndishandisewo senemi yawo for the last 19 years.
And I'm also hoping for the next 100 years I'll be using the same surname. Amen. Takaropafadzwa nevana vasikana, tina sisi muno vari kuyouth, tina Mufaro ari kuma-teenagers namiya ari ku-Sunday school. Ndiri kuvagamuchirwa muzita raJesu. Amen. Kereke takamira, regai tigamuchire baba vauye to the podium muzita raJesu. Amen. Tinogona kuombera maoko kusvika vasvika. Hallelujah. Titende Mwari naye mangwanani ano nekutitendera kuuya kuno, that we are in his presence again today. Titende mama moyo vanga vachilida vachicheya zvakanaka, tingobatanidza maoko tichivafarira muzita raJesu. Titende baba manhivi vatipa zviziviso naye muzita raJesu. Hallelujah. Pamwe chete namaisa nyamawe vanga vachilida kuintercession, ngobatanidza maoko zvakare tivatende. Pamwe chete nevanokweretawo senemu yangu vanga vachishumira kuEnglish service, tivafarire muzita raJesu. Hallelujah. Ndinotenda Mwari. Takachamira kudaro ndokutenderai kugara pasi manje manje. Regai ndireminde vakomana vari kuma-teenagers, vari ku-youth, nevasikana vari ku-youth, kuti we have a reason why we did not join youth and teenagers. Hakuna mukomana ari ku-youth anobvumirwa kuchata nemusikana ari kuma-teenagers, kana musikana ari ku-youth anobvumirwa kuchata nemukomana ari kuma-teenagers, unless iri hanzvadzi yako, kana kuti muine ukama hunokubatanidzai paropa. Whether kuti hai kana kuti makadii, pano pachurch as a police is prohibited. Even akafamba akashama musiya akadaro. Anditika, even ukatumira machats acho tinomaisa apa. Tongobhulanga zita remusikana tosiya rako nenamba dzako. Ndati ndikurangaridzei zvichida tine vanyowani vakazouya tambozivisana chiziviso ichi. Vana vedu vari kuma-teenagers havana ukama neyouth. Ndosaka tisikaiti makembi pamwe chete, ndosaka tisikagari pamwe chete. Vasiyei varwisane nemetriki, vasiyei varwisane negrade 10. Umobva ati ko ndikatsamwa, kana mandiisa pabhodhi, unongotsamwa hako because ina handiroveki, handitukike, handiroyeki. Unongotsamwa hako kusvika waputika, uchazongofara hako. Kana mwaka wekufara wadi wakwana. Vabereki ndibatsireiwo, mukaona muyouth ari kufarira muteenager wenyu, imi ngozivezerai baba namai manhivi kana baba namai moyo, totoshanda naye. Apa ndati ndingodaidzira kuti vanyowani vanga vasati vazviziva vazvizive. Vabereki ndiomberereiwo maoko nechirongwa chakanaka chikadai. Tabvumirana vakomana vekuyouth nevasikana. Even vasikana vari kuyouth, mukomana muteenager ingomusiya akadaro. Kana uchinyatsomuda mumirire asvike 21 kana 20. Handitika kana uchinyatsomuda, uchinyatsonzwa kuti uyu ndo pataurwa naJehovha, ndarota kuhope Mwari vandiratidza, ingomirira 21 dziti gedye wozotanga kutaura naye. Kana Jehovha wataura newe, wanokupa zvenyasha dzekudii, dzekumirira. Handizvo here? Ehe. Kana Jehovha kuratidza aine 14, wozwa kuti une 6 years dzekudii, dzekunamata uchimunyengeterera. Mwari verugare vachidini zvavo, vachikudzwa. Anditika, zvakatinakira izvozvo, ndiri kudzokorora izvi ndichirevesa, kutorevesa chaiko. Kana muchitamba kuno muri mayouth, tambai makatarisana kuyouth ikoko. Zvinobvumidzwa.
handizvo here ndati tirege kugara pasi kuti mwana uzoti ndandakukotsera paapa chitaura mufundisi munhu wese akadi akamuka. Kana uine shamwari yako ine dzungu isina kuuya kuchechi ibatsire kuti kuRoodeport prayer center dzungu iri harishandi. Handiti zvichitiitira zvakadi zvakanaka. Wakawanda vakuvasha tiri kuvada kumateenagers only when the time is right. Handiti iko kuyuthi kwacho kune vasikana wakawanda. Torai ikoko vamoyo takamirira muchato. Mwari verugare vachidini zvavo vachikudzwa. Chigara yenyu pasi nangoti ndidaidzire chiziviso ichi tese takamira. Kuanoti komufundisi ndakatosenda message kare ndisingazivi. Aiwa waregererwa nekuti mufundisi vanga vagarisa vasina kudaidzira. Asi inozopinda kutanga nhasi masikati haisisina kuregererwa. Even yekuti sori hako ndisingazivi usatumira. Ingosiyana nazvo zvakadaro. Patakagumira manheru kana makuseni ndopatagumira. Kuno mwe munoti amufundisi ndakusendai kuapologize. Aiwa haisisina basa. Handiti chisiyana nayo tingotangira ipapo tichienda kupi kumberi. Mwari verugare vachitiitira zvakanaka. Nhasi we have special visitors dzauyawo pakati pedu. Tina the baby Faith from Masimike family and the baby Sky from the Chimbi family. They are all girls. They've joined us today for the first time. Vasina kutakurwa nana mai vazviingirawo kuchechi vachizwira shoko nenzeve dzavo vasina kutakurwa mumatumbana mai vavo. Tingofarirawo vana vedu kuchechi muzita raJesu. Hallelujah. Tiri kukurudzira vana amai vese kuti handei kukembi. Kune vamwe vanoti I've never missed a camp. You never know how much grace you are getting out of that camp. Vaskana nana mama handei kukembi. Let's increase the habit of loving the Lord by doing the right thing. Handei kukembi. Pamwe pacho hauzivi musi unoya mutumwa. Pamwe pacho hauzive kuti unowana breakthrough rini. I know there's a bit of fasting from until Friday morning or Friday afternoon. I want to be honest with you. Kune vese vasina kutsanya. Naturally, you will fast. Hakuna munhu asingatsanyi. Vamwe vedu tinozotsanyiswa nematambudziko. Vamwe vedu tinotsanyiswa neutano. Handei tinonamata. I know hangu vanhu vanocomplaina kuti 650 is too much, but 650 in modern day is not even doing much. Let's sacrifice for the kingdom. Let's show our love to God by committing that time to go and pray. It has been there on the calendar for a very long time. It gave us an opportunity to be able to take my leave days. It gave us an opportunity for us to negotiate, even to maneuver our calendars. Handei tinonamata. Kune mumwe munhu anongonzwa kuneta kana kungokanganisika this day. Panongomuka makuwa, panongomuka chinyaya, mwana anogona kungoita flu. Let's just challenge ourselves and be determined to serve the Lord in the way we can. Vabereki, ngatikurudzirei vanasikana vedu, handei navo. The girl child needs to know who Christ is more than the boy child. The girl child are victims of circumstances more than the boy child. Most of the ladies that are heavy-hearted and burdened, they are burdened by the characteristics of their choices. Point number one. Kune vasikana vari kuenda kukembi, go vakanyora chipepa the qualities and the type of the men that you want. Zita rauchakumbira, rauchazoshandisa, rine zvarinoreva kubva day 1 kusvika paunofa. Vamwe vanhu vanokudzwa nekuda kwemachoices avo. Patiri kunonamata vasikana, one of your prayer point, kuzomunamatira waanaye kwakasiyana nekumunamatira asati avepo. Ndinana mai vakawanda vakanditeerera vari kuti mufundisi dai kwaidzokerwa kumashure. Hama yandigere nayo dai ndisina kumbobvira ndamira. Ndaiteerera rimwe zuva ndichitarisa pamasocial media enyu. Umwe mukadzi akaenda kumurume wake akati, baby,
aiwa ndaidzoka futi kuita musikana waita sei zvikanzi I would run away. I would be run very fast away from my problems. And I will not repeat a mistake. I will not repeat this mistake. Vaskana, here is the opportunity. Mwanaskana hande tinonamata. Someone asked me this question, Pastor, when I'm fasting, I feel dizzy, I feel weak, and I feel tired. Is it helping me to fast when I cannot pray? I feel tired, I feel weak, I feel drained. How do you overcome such circumstances? God knows what we want before we even started saying it. Just take a paper, write a letter to God. On this Friday, God, I'm fasting, and I want you to know this is what I want. You write your paper in your sound mind with all understanding. You write a letter to God, you start the fasting. When you finish the fasting, you withdraw that paper and say, God, the time that I've dedicated to abstain from food and water for the sake of your kingdom, asking for these things, I've achieved it. If you feel tired, I can't pray. Write letters. Learn to write down what you're praying for. Learn to articulate what you're praying for. Don't go to the prayer camp as an accident. Be intentional. What are you going to ask? What are you praying for? What is it that you want the Lord to do? Put it down. Even if you are able to pray when you are fasting, but still put it down. Write it down. You have a diary where you request things and you review things that you have prayed about. So that when God answers you, you have terms of reference written down. Do you know sometimes when God answers us, we would have forgotten what we've asked for? Let's articulate. Pamwe pacho kana uri blessed kuti une murume kumba kana kuti waamsikana ati kurei une mukomana imbonyorerana ikapasi kuti shamwari pandakuenda kuprayer ndiri kunonamatira ichi neichi uchinyorerawo mukomana wako kwete kungomutumira tumakila t-songs. Pamwe pacho foni dzenyu ngadzimboshandawo zvinhu zviri life transforming. Do you know that you can stay in the art of jokes and you can spend most of your time making jokes and being funny and not build an empire? Apazi pese panodiwa ma-jokes. Vaskana vati kurei vari muma-relationships nevakomana vari ma-relationship. Learn to pray together. Learn to pray together. Write your prayer points together. Uchaona kuti wako mukomana uchibuda munomu anenge akukurimainda kuti chihuku chiya chekunandosi wakachinzwa sei chainaka wena, especially chilegi. Ende huku yacho yakatengwa ka1 muna February. Ari kungokurimainda things that does not transform life. Vakomana nevaskana vari ma-relationship, let's write my letters. Vana mama, let's write my letters about our children, about our health, about our future, about our husbands. The husband you want, you pray for. The children you want, you pray for. What you want, you speak it in prayer. My prayer comes ayaregai kuma jairira ande itino namata. Whatever you want, put it down. Write it down. Maria munoda kuwana se muri, write it down. Pamunoenda kuma prayer camp, don't abuse the opportunity. Don't miss the opportunity. Let's go and pray. But time of resting, don't always go kuvanhu vanotaurisa. Try to take time to reflect. The whole of Friday, reflect what God has done, reflect what God can do, reflect what you want Him to do for you. You have a relationship, you have time for meditation with Christ. Vanhu vazhinji, we do it, but we do it without understanding. I'm saying let's do it with understanding. Titore nguva yedu yekunamata Mwari nekuita zvinhu pamberi paMwari tichinzwisisa. Do you know that the time you take complaining, if you take it praying, you have something that helps.
Let's pray for my relationships. Let's pray for what we want. Never cease to pray, even if it seems like it's not working. But our duty is to pray. Kuno munhu wekuti anobva ati zii pandakutaura nyaya yeprayer. Okay, ndisati ndaenda kumboda kunama ndichada kuzonamatira vanhu vanobvisa matithe nevari kuita macommitments avo kuna Mwari amakaita gore rino. But ndisati ndaenda ikoko, I want to deal with my exam classes, my grade 7, my grade 10, my grade 12, nema university students ese, nema tertiary students ari kunyora kutanga this week, nevabereki vane vana vari kuZimbabwe vari kunyora A level, grade 7, form 4. Kana asipo mwana wacho tinonamatira iwewe mubereki, ndokumbirawo muite step up. My grade 7, my grade 10, my grade 12, my form 4, my form nema A level, ingowe aiti kunamatire. Kana mwana ari kuZimbabwe unouya iwewe ndokunamatira, but kana mwana aripo ngaauye. My university students, zvinoshanda, unotanga kuona zvishiri. You start to see things that you have never seen. My pulpit workers, can you step up? All pulpit workers, can we step up? Let's pray for these children. I'll make one universal prayer, then vana baba nana mai voya vokuturikai maoko. My university students, I'm calling upon you, all those that are going to write exams, so that you are fully committed. Nothing will disturb you. Whatever you have read, you have capacity to recall them. Whatever you are committed to, may the good Lord give you grace as you are going to write. Some of you are writing exams that are life-transforming, meticulous, all levels. Some of us, we are writing our last exams in universities. We need to just slow through and pull through. Mwari wekudenga ndokutendai nekuda kwevanava patakuvaturika maoko, hondo dzinoteera ropa, mweya inoteera rudzi, mhepo dzinosimuka kudzimba nepavanofamba dzichivakanganisa kurangarira zvavanofanira kunyora. I pray that as they sit in exams, Father, you give them the spirit of remembrance, the spirit of excellence, and the art of presentation, that whatever they are going to do becomes acceptable to the examiners and to the markers. Father, I pray that you remove the spirit of confusion, you remove the spirit of disturbances and all things that distract them, that when they are writing, they are fully committed and they are fully dedicated to what they are doing. All things that distract them and affect them, that it may not come along their way. In Jesus' name, amen. Tichimbirwa nepraise team, vana baba nana mai ngatinamatire vana vedu vachinonyora, Mwari verugare vachitibatsira. Over to you, vana baba. Na Mwari huyu se zvinogoneka, natina Jesu se zvinogoneka, iyona Mwari wedu se zvinogoneka, iyena Mwari wedu se zvinogoneka, natina Mwari huyu se zvinogoneka, iyena Mwari wedu se zvinogoneka, natina Mwari huyu se zvinogoneka, natina Mwari wedu se zvinogoneka.
Hallelujah. Unaona kuti vana vedu pamwe pacho anoita a mere distraction. I was talking to one of the sons I spoke to. I asked him, kuti wewe waigona this subject, what happened to you? Zvikanzi mfundisi, on the day ndakabana dombo, walking to the classroom, akanyatsobana dombo nzwara tweeds, but ashotoka. So paainyora exam, aibuda ropa achitorwadziwa. So kuti mind concentrate, iwe uchirwadziwa, it became zvakamuvhiringa. One of the papers arinabuda zvakanaka. And akazoita C, and I was arguing, no, you were not supposed to get a C. This was your main subject. And abati mdara gumbo rangu rakakanganisika just on the exam. Zvimwe zvacho zvinoita like a natural event, but the devil sits where we need a breakthrough. Where he knows you are now going to the next level, that's where he sits. Kuvabereki, it's very, very important to pray for our children. They can do all well along. Ongopinda mu relationship muna October muno. Yobva yangopera October unoyu. Distracted, failed, we are out. We need to pray for them that when they get to their exams, they are in their full capacity in terms of concentration, in terms of environment around. Vabereki, let us be supportive kuvana. Kana muine madimoni enamo ekurovana imbuma suspendai. Vaya vakakonectwa pamagetsi ekupopota. Imbo respect ayo kuti we have an exam writing child. Ngati dzikame. Handi zvere vabereki. Pamwe pacho mune muchigojada gurana mhepo dzacho dzinogona kusauya kuvana dzototanga nemi. Ndopa unongonzwa kuda kupopota nhasi. Kutonyatsonzwa kuti nhasi ndoda kumbonyatsa kupopota chaiko. Zvimwe zvacho it's so destructive kuvana. Let's try by all means to provide a conducive environment, an accommodative environment to our children that are writing. Be intentional. Reduce the time that you spend on the TV. Reduce the time that you spend on the social media. Also try by all means to pray for yourself. Most of us who are doing our matriculants, we are old enough to pray for ourselves, even if the parents are quiet or they are helping us, but we also have capacity to pray. So is our university students. Let's pray. For my university students that are not writing on Monday, we can still go to camp. It won't distract you much. Amen and amen. Nasinda kutaura nenyaya of understanding the foundation. How do you understand the Father? Ndiverengerewo Genesis chapter number 1 verse 26. Mova maverenga our theme scripture. Mova mandiverengera kuna 1 John chapter number 4 verse 19. Tichaverenga kuna Genesis 1 verse 26. Ipapo Mwari akati, ngatiitei munhu nemufananidzo wedu, akafanana nesu, uye ngavave nesimba pamusoro pehove dzegungwa, nepamusoro peshiri dzedenga, nepamusoro pemombe, nepamusoro penyika yose, uye nepamusoro pezvisikwa zvose zvinokambaira panyika. Then God said, "Let us make man in our image, according to our likeness. Let them have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over the cattle, over all the earth, and over every creeping thing that creeps on earth." Okay, ndiverengerewo 1 John. Okay, it's fine. Read the theme scripture. Mangwanani vakaenda kugwenga reTekoa. Vava kuenda, Jehoshafati akasumuka akati, "Teererai kwandiri, Judha nevanhu veJerusarema. Tendai Jehovha Mwari wenyu, ipapo muchasimbiswa. Tendai vaprofita vake, ipapo muchabudirira." So they rose early in the morning and went out into the wilderness of Tekoa. And as they went out, Jehoshaphat stood and said, "Hear me, O Judah, and you inhabitants of Jerusalem. Believe in the Lord your God, and you shall be established. Believe his prophets, and you shall prosper." 1 John chapter number 4 verse 19. Tinomuda nekuti iye akatanga kutida.
We love him because he first loved us. John 3:16. John 3. Nekuti Mwari akada nyika nekudaro kuti akaipa mwanakomana wake mumwe oga kuti ani nani anotenda kwaari arege kufa asi ave noupenyu husingaperi. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him should not perish but have everlasting life. Let's go back to Genesis 1:26. Leave it on the screen. Let's start from there. Maita yenyekomborerwa inashe. Vaombererewo maoko vachangobva kudya pfuma yemwana wavo musikana achangobva kuroorwa. Vafarireyo. Ndaiti Mwari aramba achikukomborerai. The daughter is a medical doctor, married by a medical doctor. Akatigonera kuchikoro, atigonera pamurume, anochata musi wa 7 December. Kune teenagers vasikana ingotipitiraiwo favor yakadaro varashanoni. Unotigonera kuchikoro, wotigonera pamurume, wotigonera pamuchato. Semubereki unenge waitirwa zvakadini zvakanaka. This is the gift that we are asking from you teenagers. Kungotigonerawo kuchikoro, wotigonerawo kutsvaga murume, wotigonerawo kungozivawo wekusekerera inyasha dzinotsvaga ukembi. Muri kundinzwa here? Rega kungosekerera munhu ane mabhurugwa 5. Sekererawo munhu anoti mai vako vakamuona vanoti ha zvakanaka izvi. Why are you going? Munhu ngapfekewo zvakanaka musi weSunday kuratidza direction. Dai vanasikana maimboziva manakidzira azvinoita so. Chinonakidza pamwanasikana haasi mwanasikana mukuasha. Chinonakidza pamwanakomana haasi mwanakomana muroora. Mazva zvandikuedzotsanangura. Youth muri kwere uko. Chinonyanya kunakidza pamwana mukomana muroora. Uye chinonyanya kunakidza pamwana musikana mukuasha. Roorerwa nemukuasha akangorongeka wane ota so. Shuwa vana imi muda kutiitira utsinye kuti womesera. Unotsvaga mubhanditi vamwe vatsvaga varume. I was telling my daughter yesterday, ndikati mfana unogara ucharo kuti handitambi, chata uone kuti hakuna unondikunda kutamba. Shuwa muchandoona musi wacheno muchato wacheno nechisvetika kusvika apa. Zvinyatsonzwa kuti Mwari varipo. Tigonereiwo vanasikana, tigonereiwo vanakomana, tiitireiwo zvinhu zvinoita kuti tive nechimiro. Izvizvi umwe ndopaari kutonzwa kurwadziwa kuti vatanga futi. Ingoitawo zvinhu zvinoita kuti mubereki adi afare. Tikauyawo kugraduation, point number 1. Touya kumuchato, point number 2. Tozouyazve kumakorokota emwana. Taakutochembera mazuva ari kutopera. That is what we are looking forward to. Ndinzwisise kana vakunamata. Chinonyanya kunakidza pamwana musikana mukuvasha. Uye chinonyanya kunakidza pamwana mukomana muroora. Saka pamuri kutsvaga, tsvagaiwo muchiziva kuti kune vamwe vakatarisira. Jehovha wati zi, vanoti pakaoma. Unenge wakagara. Panomwe mukwasha kuti akasvika kana muroora muno unonyara kuudza vanhu kuti ndiye uyu. Tarisana vai vari kuyouth. Hallelujah. Ndoda kumbodzokera pa the foundation yekunamata. Ndati pamwe pacho patida kudzokera da kumbonotaura on the foundation. You need to take time to understand the father. Who is your father? The name of a child is derived from the father. The characteristics of a child is derived from the parents. When God created a man, ngatiitei munhu nemufananidzo vedu akafanana nesu. Uye ngaave nesimba
pamusoro pehove dzegungwa nepamusoro peshiri dzedenga nepamusoro pemombe nepamusoro penyika yose uye pamusoro pezvisikwa zvese zvinokambaira panyika. When a child is born into the family, he is given dominion automatically. Whatever we have belongs to the child. Whatever we are trying to make is for the goodness of the child. Mwari pavari kuti let us make men in our own image. Why does God loves a man to the extent yekuti takazoti Mwari vanoda munhu? It is in the nature of God to love. Why is it God loves men? It's God's nature to love. Why is it God's nature to love? Because it's his own creation. Munhu wese anofarira chinhu chaagadzira. So God is honorable to love us because it's his nature to love us. We are not loved by merit, but we are loved because of God's nature. Let us make men for us to love. So God loves a man. Men not as a masculine, but men plural as in humankind. Mwari vanoda munhu. Why does God love a man? It is in God's nature to love. God loves you because it's his nature to love you. Point number one. Point number two. The position of an enemy is determined by the distance at which the child is to the father. Every enemy is very easy to attack when the child is far away from the parents. Nevakomana vanotomenda vana vekuma teenagers vanozviita kana vabereki vari kure. When the child is closer to the parents, then the enemy is distant. So as Christians, because it is God's nature to love us, it is now our responsibility to draw nearer to him, that the enemy draws far away to us. The further you are from God's presence, the easier you are to be attacked by all types of enemies. When you are going through tribulations and challenges, the easiest way of overcoming tribulations is to draw nearer to the love of God. When you go closer to him, problems become. Munoziva kuti mukuremerwa kwese ukaenda padyo naMwari zvimwe zvinhu zvinopera, even usina mari, but pane satisfaction yekuti ndaenda kuna Baba, ndataura naMwari. When you are depressed, the moment you pray, the moment you read the Bible, you feel that I am much better. Why? You have drawn nearer to the nature of love, and you are getting into the parameters or in the intimacy of love. Or kupinda munyasha. Saka zvinokushungurudza zvinoita zvishoma. Tarisari padhuze newe. Umuti kana ndaremerwa, there is a friend who sticks better than a brother. David says, your steadfast love is better than life. With you is the foundation, the fountain of life. In your light, we do see light. Kana wakuda chiedza, unoenda pane chiedza. How do you see light? You see light by going into an area where there is light. And the light in this stage in Dimari. Kune vamwe vanhu vekuti paunoremerwa, unetsika yekuti I want to drink over it. I want to share with someone. But can I tell you, kuziva Mwari kunotibatsira chinhu one. Now I know that I can go to God with the bad feelings. I don't always need to take it on myself or have someone to talk to about it or drink over it. I can go to God with it. Pane maturity yekunamata, kunzwisisa Mwari, kudarika level yekurwadziwa. Kuti kana ndarwadziwa, I'm not going to drink over it. I'm not going to drink until I pass out. I'm not going to share until the whole world knows. I'm not going to look for solutions. Kana moyo wangu warwadziwa, ndinoenda pamberi paMwari akagadzira moyo. Arikuti let us make men in our own image. Arikuti ngatigadzire munhu nemufananidzo we. Do you know that the deeper you understand who God is, the easier it is to maneuver in this life? Pananga ndichinyora manotsi angu, ndanyora this statement, and I want you to repeat it or to write it somewhere. We are cruel to ourselves
if we try to live in this world without knowing about the God whose world it is and who runs it, it's being cruel to yourself. To try to live in a world that was created by God without loving the creator and the person who runs the world. What it means in a nutshell is, zvese zvamunoona nemeso nezvese zvamunoona nezvamunodesire kuna ari kumusoro kudenga anozvikondrora. Saka kunorarama munyika muteritori ine muridzi iwe usingatauri nemuridzi wacho. Uri kurarama munyika ine muridzi iwe usina ukama hwakanaka nemuridzi wacho, unoomerwa. Kurerukirwa, do you know what normally makes life easier? Is when you are in love with the person controlling. Kana uchida kudya nyama pamuchato, zivana neari kupakura. Vanhu vazhinji vari kutaura nyaya yenepotism. Vanhu vazhinji vari kutaura nyaya yehuori necorruption. But I want to ask you in all fairness, ukamuka waminister waunotanga kuappointa ndiani? Mwana wamai wako. Izvezvi vanhu vese muri kuchema kuti vari kutorana paukama. Iwewe ukataka kuwana chekudya waunotaka kutora ndiani? Paukama, unless kana pfungwa kumusoro kukuri empty. Kana kwakakwana unodaidza wekwako kuti huyai vekwangu tidye, pano pane zvaitika. Saka kana wakuda kudya zvepanyika, wirirana neakakirieta nyika, wirirana nemuridzi wenyika, nzwisisana neakakusika. Ari kuti let us make men. Vanhu vazhinji tiri kutsvaga mapostori, tisi kutsvaga Mwari. Tiri kutsvaga vafundisi, tisi kutsvaga Mwari. Tiri kutsvaga vanhu vane power, tisi kutsvaga Mwari. Ukanopiwa nemupostori, iye atopiwawo, anosara nerakawanda. Wakamboona mapakuriro anoita vanhu vekuketering? Vanhu vekuketering kwete vekuchechi, asi vanhu vese vekuketering vane dzimwe poto dzavasingapakuri, dzavanosiya kuseruku. Pamunoti chikafu chapera mukateerera kuseruku, ndo paunoona vakumanyura nyama yakanaka nepoto dzisina kutsva. Nevane maperembudzi pavakabuda murumbo Mwari achidzinga vaFiristia vachinzi pavanoti tikagara pano tinofa, Bhaibheri rinoti vakatanga vaviga rimwe goridhe nerimwe ndarama rakanaka kwakuzonoudza vari muguta kuti kuno kwaita chikafu, but chimwe vamboviga. But iyi ndonomawo chaiwo. Kumaketering company poto inenge yakatsvukira inoiswa kuseri, nezvimwe zvakatsvukira zvinoiswa kuseri. Vekupraise worship vanopiwa zvatsva nezvimwe. Ivo kana vakusuka ndiro wozotanga kunyatsokunanzva chinonaka chaicho chaicho, ndopavanotanga kumanyura chicken iya inenge yakamunuswa kumana hatikashandiri mahara. Kureva kuti munhu wese akasvika panodyiwa ananga kudya iye. Saka unonzwa vanhu vachiti vane huori. Do you know kuti huori hauperi vanhu vachine ukama? Kana muchida kubvisa huori panyika, bvisai ukama. Kana ukama uchipo, munhu anotanga kurangarira wekwake. Iro shoko raMwari rinobva rati akatukwa asingazive wekwake. Saka ndiri kuti pakunamata kwedu Mwari, let's try to understand the Father. Do you know kuti in every situation that you have, the love of God can suffice, can give you a breakthrough. Kungonzwisisa kuti Mwari vanodei. John 3 verse 16. You know that for God so loved the world that he gave his only begotten son. Kureva kuti Mwari agone kutibatsira akatipa munhu watakajaira, vatinonzwisisa, vatinogona kuyanana naye. Nanhasi aiti chiti ngirozi yakaburuka. It's very easy to relate with Jesus Christ than to relate with the angels. Because even my features akafanana nesu. But the understanding of who God is and what does he do on us, attract even my miracles. Kungozoti Mwari vanoshanda sei, who God is, who is your father. Munoziva here kuti kune vamwe vanhu vekuti vakafanana naMefishibhosheti, akanga ari chirema, asingarwi hondo, asina chaaita, but akararamira nyaya yekuti baba vake ndiani. Akasimudzwa nenyaya yekuti baba vake ndiani. MaKristu patinotanga kunonzwisisa kuti Jesu ndiani, anomirirei kwatiri. The more confidence you have in the Father,
the better it is to overcome problems and to enjoy. The name of the children is normally delivered from parents, Christ Christians. Ukatarisa the nature of God, kazhinji kacho people get excited and we get overwhelmed by blessings, then we forget who God is. But if we go back to the basics, womboti Mwari chi, vakandibatsira nei, vakandigonera chi, vakandibvisa kupi, ndakatangira papi. Normally if you backtrack to the foundation, I was praying and asking a drunkard, a very good drunkard. I asked him, how many six-packs did you drink this weekend? He said to me, I think about 11, from Friday to Saturday. Agarowama 6-pack 11. Then I asked him, when you got baptized, what did you have? When you got baptized, what did you have? Fundis naiwane trouse one, nangandi sina boots. The day I was baptized. And now you are drinking, what do you have? I've got a car, I've got a house, I've got companies. Kureva kuti paakagamuchidzwa nyasha, achibhabhatidzwa, achiropafadzirwa pfuma, akanganwa rudo rwakamusimudza, asangana nedoro. Kazhinji kacho, when we get astray from the presence of God, we get overwhelmed by the outcome of blessings. Imbodzokera, the day that we were baptized, I want every one of us who are adults, the day you repented and the day you were baptized, unemimwe minana yawaifunga kuti Mwari vanoita, but nhasi nekwekuda kwekuti you are overwhelmed by blessings, unogona kunge wakanganwa mimwe minana inoitwa naMwari. Let's not forget what God does. Let's not forget what the Father does. Botaridza munhu ari padhuze kuti sakanganwa zvinoitwa naMwari. Do you know kuti pane mazuva atakapfuura nawo ekuti kutenga hembe wanga uri munana? Vangani venyu vanorangarira mazuva akadaro ekuti kutenga hembe chaiko vaiva munana, wozosvika rimwe zuva rekuti unoti kana ndikasiya bhegi rese ndogona kungodzoka nedzimwe. So what am I saying? Let's not forget the Father. Let's always be rooted to understand kuti patova nemunhu pakaitwa decision kudenga, kuti munhu atova panyika, it's a decision that was made in heaven to create you as an image of God, and wherever you are, you must carry the image of the Father. The way we pray, the way we talk, the way we do things, the way we build up, let's remember the image of the Father. Who is your Father? By message, ndakawana one revelation. Kuti people want to take good feelings unto the Lord, but they don't want to take bad feelings unto the Lord. What do we do when we are angry? What do we do when you are sick? What do you do when you are bored? Imimi henyu vakuru amuwanzi kutaura kuti I'm bored. Asi vane teenagers nema Sunday school, word rekuti I'm bored, you hear it often. Vangani vakamborinzwa word iroro. It's a vocabulary inoshanda kuma teenagers neku youth idiki. Imimi you never bored, ukangoita koko yako unenge uri bored, hatimira. Palevo yedu hatina kumbobvira takabvumidzwa kuti you are bored. Waitu vari kumashure uko havapo, vari pamasofa havapo, havasi kutinzwa. Mazuva edu waitu ukati you are bored wairohwa. Uri kubhowekana, uri kubhowekana. Rari statement rausikatauri, kupindura kwairovesa. Kudaira kunyarara futi kwairovesa. Timu risimo iri rakatirera iri, chitrobo chaigadzirirwa zvinhu zviviri.
asi generation yatave nayo anogona kuudza kuti I'm bored. Chikafu chiripo, pekurara paripo, chekupfeka chiripo, zvese zviripo, ongokuudza kuti but I'm bored. But isu waiboekana nei mbudzi dzakakumirira, waiboekana nei mombe dzakakumirira, waiboekana nei, waiti ukaenda kudhibhi ukatsvairamba ukasuka ukadi nguva yekuboekana panga pasina, but crew ratinaro rine nguva yekudi yekuboekana. Oro plus maida kuzotaura kuti I'm bored, wairiziva here izwi racho. Vocabulary yacho yekumboti I'm bored waiziva here. Handiti unotaura zvaunoziva. Would you say I'm bored? Did you know there's a vocabulary that is known as I'm bored? It was not there. Vazhinji venyu makatorinzwira muno muJobheki kuti I'm bored. Kureva kuti every generation ine painoda Mwari. Imi maidawo Mwari kuti musabayiwe neminzwa kumombe. Avanodawo Mwari kuti varege kuboekana havo vari paTV. Umwe neumwe anoda kuremember the creator. That's why you see kuti drugs, preference of drugs and the use of bad substance is higher in the teenagers and youth. Why? Because they are bored. Isusu, there was no that room of being bored. So my drugs anga asina kuwanda, but ndiri kudzoka ndoti kana Mwari vari pakati pedu, he takes that space of being bored, he takes that space of feeling lonely, he takes that space of arrogance, it takes that space of the courage to go to substances, it takes that space when you are protecting the image of God, you do not take drugs. When you are protecting the image of God, you do not get bored because you have a friend who sticks better than a brother. Preservation of the image of God. Pane, a statement that I want to share with you. What makes us sometimes lose the image is when we divert from the basics. Doing small things. I was writing that, how do you love the Lord? How do you make sure that you are rooted in Christ? Seek to improve basic things. We are looking to not complex things that do not happen often. While ignoring basic things that happens every day, you also forget your image. Pane tunhu tudiki twatinoita mazuva ese. Things like praying for food, things like reading your Bible, things like improve those techniques of how to read the Bible, improve those techniques of valuing your humanity, kuchengetedza unhu, kuchengetedza vocabulary, kuchengetedza dressing, kuchengetedza the thoughts, things that you do every day protect the image of God in you. Things that you do each and every minute protects the image of God in you. Not complicated things. Improve small things. Avoid complaining and murmuring. When you want to protect the image of God, the love of God in you, the more you complain and the more you start murmuring, that the more you drift away from the image of God. Because God has never created a complaining generation or a murmuring people or an insulting. Munoziva kuti even pamba chaipo, mwana anokombolena, neari ever murmuring, anonetsa kuchengeta. Mukaenda kuholiday, it's boring. Mukatenga chikafu, handidi sadza, handidi rice, handidi chakati. That child is ever complaining. Whether magona kana amuna, munotozoti this child is complaining. Even as us children of God, if we increase our level of complaining and our level of murmuring, we take the grace and the glory of God out of us. We do not appreciate what God is doing for us. We do not appreciate what God is showing us if we equip ourselves with a spirit of murmuring and a spirit of complaining. This weather, it irritates me. Atofunyamisa kumeso, atotanga kuunyanisa kumeso, atobvisa that cheerfulness and smiling spirit. Whether anoboekana nemunhu ari kupfuura, anoboekana nekudonha kweplate,
anobhowekana nemubhedha, anobhowekana nezuva, anongoda kuona program yake ega paTV. That memorying spirit, these things that we do every day, takes away the glory of God out of us, takes away the image of God out of us. Let's stop the spirit of memorying. At family level, kumba. Unoziva kuti kuno munhu uti mumufe complain about everything. Complain about his or her body shape. Kungotanga kunzwa kuti face yangu yakashata. Kungotanga kunzwa kuti gumbo rangu rakashata. Kungotanga kunzwa kuti ndine mutsipa muhombe. Kungotanga kunzwa kuti why am I big and others are small. Kungotanga kunzwa kuti why am I small and others are big. Those kind of tendencies, they take away the glory of God out of us. Pastor, I don't like my hair. I don't like it. Hands, it's kinky and hard. Udoti ndikuite sei wakaberekwa ine kinky and hair. Gero wakazuda ungogara usina urikunetswa nei? What's wrong? Learn to appreciate small things so that God can bless us. Ndosaka uchizoona kuti kumadzimai ka unoona kuti musikana wako asati ane mari wakamurora ari kwaye iyo zvawagara neshato ine maraini kumeso imwe kala, huro imwe kala, pachest imwe kala, makumbo imwe kala. Appreciate zvakaitwa paari naMwari. Ari kutsvaga a certain skin. Kuzora mafuta hakuna kuipa, kugeza hakuna kuipa, kupoda hakuna kuipa. But let's not do it out of memory. Let's not do it out of trying to transform ourselves. Let's do it for the glory of vamwe vanomwa mapiritsi kuti mamwe maareas emuviri akure kudarika mamwe. It's a lack of appreciation of who you are. Love yourself, appreciate who you are. That opens more doors for blessings. And the people lie, ukadai unofarirwa nevakomana. Komana watorasika instead of mu. Komana. Wakutoda plural. Time I out to a plural, I got 5, what I got 5, but I got 1, unogoda 1. So Pamapacho Porukutora, the spirit of memory. Do you know my areas of pain, even Pakamba and Parimudaska Shandiginai, ever memorying? That takes away the glory of God out of you. That takes away the image of God out of you. Don't be a memorying person. Improve the coordination and plan your events properly. If you want to see the wisdom of God, ask for the spirit of coordination. Ask for the spirit of proper order. Do you know the spirit of order? Mweya wekurongeka so ngozoti kapi inoenda apa, ichi chipanera chinoenda apa, ichi chinoenda apa. Coordination spirit. Those are the things that are testimonies of God's spirit. Hakuna munhu akapfekwa nemweya waMwari ane confusion. Hakuna munhu akapfekwa nemweya waMwari anodzungaira. Hakuna munhu akapfekwa nemweya waMwari ane disorder. Pamwe pacho patiri kuda kutsvaga Mwari neimage yaMwari nekuunderstanda who God is. We are looking for sophisticated things. Just pray that God helps your coordination. Your level of coordination. Vamwe venye hamusikungoda salary increment. Murukungoda the level of coordination and the level of understanding to use what we have. All right. Mbotari sauti foundation. Tudzokere. Teaching inondinetsa ndajaira evangelism. Asi ndinofana kukudzidzisa. Pray about everything. Teach yourself to pray for even common things to you. Pray for common things to you. If you are to retain the image of God, pray for common things. Pray for simple things. Pastor, what is it that you call simple? What is it that you call common? Unfortunately, with maturity
and with maturity and more understanding, I have realized kuti chinhu chinonzi kidney chakakora zvakadii. The ability to urinate, it has killed thousands and thousands, if not vanoshanda medical field. Unoziva kuti munhu akatanga kunetseka that area takutoremerwa. Pane zvinhu zvakafanana ne such things, zvinhu zvakafanana nekugona kufamba 1 to 3 steps. Muupenyu hwangu ndakaita 2.5 days on Pampers. 2.5 days on Pampers in 2020. Kutanga musi wa 28, 29 August, ndandiri pamaPampers. Pachiuya kanesi kadiki so, kamtraining kachikubvisa pamba. Then that's when you realize kuti saka kufamba nekuyenda ndega kubathroom, it's a privilege. Uri munhu mukuru, ndichida kuti ndenda ndega zvanzi tsano, takakumagai, makatoiswa simbi amumuvhe musoro wenyu. Unoti chikafu chikauya ukachisa apa, ukafunga kuchidya ukazofunga kubviswa pamba, unotsanya. Apa iye achikuudza kuti idya ndoda kutokupa mapiritsi. Haugoni kurega kupedza portion iyi, ndikupe mai mapiritsi. Umwe mai mapiritsi. Iwe uchiziva futi, ndinoedza kutaura kune vanhu vakanditeerera vakuti zvimwe zvinhu zviri very simple that we do not pray for, they are very fundamental. Things like ability to talk, things like ability to walk, things like ability to use your hands. Let's pray for basic things. Mwari akakusika achiti, for my image to be retained, you must walk. For my image to be retained, you must talk. For my image to be fully retained, you must be able to use your hands. Vakanga vaona kuti munhu anofana kufamba, vakanga vaona kuti munhu anofana kutaura, vakanga vaona kuti munhu anofanira kudya. Appetite. Vana baba nana mai vakomana nevasikana, let's pray for basic things. Zvinhu zvatinotora for granted, it's grace. If we are to retain the image of God and the favor of God, we need to pray for basic things. Minana ya muri kudai yekuudzwa kuti masokisi avakapfeka ikala yeblack, hauna kudarika munana wekuzviendera kubathroom wega, hauna kudarika munana wekugona kuona kuti this is water, this is chinhu chakafanana ne-eyesight. It may not be important because you are seeing, but the day it's taken away from you, it's a simple gift that we need to pray that the Lord must not take away from us, nor the devil must not steal it from us. Those 2 days, I appreciated the ability to walk. And kubva zuva iroro ndakati kana Mwari maakuzonditora, nditorei ndisina kudarika neapa. Maybe anenge akurwarisa, it's fine. Ini ndanga ndiri sopa, dzaishanda. Shona munhu achiti, excuse me my brother. Ende kumadzimai vari nani, vana baba vakafanana neni, kuwana nesi wemurume kashoma. And haupiwi vanhu vari mature. Ndaitoona tuvana tune man 20, 21 ndo tune tuchiuya tuchiita basa iroro. Pane umwe anga ari padhuze neni. Aiti kana akuchinjwa waizonzwa manesi kuti, this one you may vomit. Those abilities, you need to retain simple stuff. Une vanhu vari kuseka. I'm telling you the truth. This is not good. You need to retain those things. Pray about everything. Teach yourself, even for common things, simplest things like walking. It's a gift. It's a blessing. Let's pray about it. Let's not take for granted simple things. Vamwe vedu tiri muno tine ma-spouses. Kana uine spouse, thank the Lord. Even if achishota zvakadii, at least unai. Even if achibohwa zvinengei, handina kutarisa munhu wako, ndiri kungotaura wangu kuti even if achibohwa zvinengei, itombotenda Mwari kuti at least the boring part is boring here. It's not boring there, it's boring here. The boring part is not boring there, it's boring here. Ari kunetsa ari pana.
When God created a man, what did he want? Why did God create a man? Do you know, if you know the purpose why you were created, you remain focused when you know the purpose? This is 26. I just want to do a cross-check with you. Genesis 1:26. Let us make man in our own image, in our own likeness. The first, God is talking about the shape and the character. The second part, God is talking about things to do. Image is just the shape. Likeness, it may mean the spirit in you. Then let them have dominion over the sea, over the birds of the air, over the cattle, over the earth, over every creeping thing. Ngatidzokere ipapo. Vangani venyu who can stand and say, I'm satisfying the word of God. I'm practicing dominion. We really need, we may go to heaven and find God saying you were not practicing the purpose I created for you. Every Christian, you must be craving to have some form of dominion. You must crave to have some form of power. You must have to have some form of control. It's not being Christ-like to live without any form of control. Many people are born to die. They are born to only come on earth without practicing anything. Kuna mama uti ana kana shiri huku chayo hauna. You have nothing to your name. Do you know what have destroyed Christians? Is that the appetite of control in Christians is very limited. Christians don't mind to speak in tongues. Christians don't mind to perform miracles. Ekutsika moto. Abanambonzi have control over fire. But unoona munhu achiti ndotsika achimhanya unotsika moto vanhu voti vaona Mwari. Apa hapana kumbonzi tsika moto apa. Pari kunzi have dominion. Why every Christian who have lost appetite to possess betrays the Father? Every Christian who have lost appetite to have power betrays the Father. Every Christian that who has lost the appetite of ownership betrays the Father. Every Christian who does not need dominion is betraying the Father. You must have appetite to have something. You must have appetite to own something. You must have appetite to control something. Vana vedu, do you know what is happening now? When others are focusing on generating income and generating power, the world is training our children to generate fashion, to be appetiters, to have appetite of fashion, to have appetite of clothes, to have appetite of things that do not make any value or any sense. People are having appetite of hairstyles. When others are investing in things, do you know, even up to now, Christians can't say anything in parliament because they are not there. Christians can't say anything in parliament. Why? They are not there. We are in our houses. Christians, we are not even motivating our children to pass school. We are not even motivating our children to own land. For you to have dominion over the sheep, that's why I'm trying to moon and a dominion over chicken. I know you also not dominion over chicken. Because you are not having any dominion. Do you know why Muslims are powerful than us? Muslim, even Muslim pachavo, chinamato chavo ndiyo government. Munozvizivare, kuma Muslim chinamato chavo ndiyo government. Isuma Kristu tinoda government pamusoro pedu, toenda pasi pawo, we know nothing.
izvezvi ndichitaura kudai so uri mukristu izvezvi so unenge uri mushopu yemuindia uchipfungaidzwa urimo. Perfume yakatona perfume yemaindia iya yekupfungaidza yatonamira paganda rako, even kumba unenge muindia unenge uchinhuhwirira uindia, uri kumba kwako unenge uchinhuhwirira uindia. Why? Atina dominion, atina power. Tikasavashandira tinofa. Kuna munhu andikutaura nawo, tikasavashandira tinodi tinofa nenzara. Makristu ari muno, vabereki, be intentional. Pamuri kunamatira vana venyu, declare that they must have money, declare that they must fear the Lord, declare that they must possess, declare that they have substance. Andina hangu amen. Vanhu vanodaminana patiri chidzinga madhimoni. But do you know kuti mamwe madhimoni anogara patiri inamo? Kune madhimoni anotoenderana nemweya wenhamo chaiwo, wokuti kune rimwe dhimoni risingagoni kugara pane mumwe munhu nekuda kwemararamiro ake. Ndakambotamatira mumwe munhu aiti hanzi ndikavadzima laiti ndinobatwa nemadzikiriro, kati ngobatidzai kalaiti racho usiku hwese. Rinomboita mari. Plus kune malaits akasiyana siyana, kune headlamp, kune headboard lamp, kune kamwe kepamusoro pepiro. Madhimoni kana ingoda raiti unongoisa kadiki diki kaya kepamusoro pepiro. Chwa madhimoni ochoreka kuuya madzikiriro acho. Zvino unenge uchitora papo pekuti rinongopatika rakadzimwa, harina mita, harina chiri, kubva straight current not controlled, straight mumba. How do you do it? Makristu ezvochokwadi ngaade Mwari anoita zvinhu. I can tell you this, when you have a child who doesn't want your inheritance, kune vabereki vakashanda, vakaunganidza dzimba, vakaunganidza dzimotikari, vasina vana vanogona kuzvitora. Why? Vana vacho, they are not in the right mind and in the right state to sustain the empire of the parents. Ndo zvatakaita makristu mazhinji. The father has, but we cannot hold the empire. Munoziva here kuti patakatanga kuparidza ndiri mufundisi munyowani, ndaitsikirira nyaya yekuti munhu ngaave nemba, munhu ngaave nemotikari, munhu ngaave nelicense, munhu ngaave. Izvozvi ukataridza kuti pataienda kukembi, vamasuka vamuti ndo vanga varipo mazuva kunyanya manhivi. Ndo vanhu vadai kuti pese pada kudhiraivhiwa manhivi uri kumba here, mhanya unodhiraivha nhingi pakati. Vanhu vasina dzimotikari. Senge kembi yemadzimai yakuswedera kudai, tatiri pama1. Unoziva anonzi ma1 chaiwo chaiwo. Mai vaendesa, monovatora, anditi modzokerazve kunotora vadi wasara 2-3 trips. But makaona here kuti Mwari paakatikomborera nemota musi weFriday unoyu, iwe baba kana uchiperekedza mai, it's either unovada kana kuti hausati vakomborerwa kana kuti hauna kurongeka. Unokwana pamakategories matatu. Either unonyanya kuvadisa, number 1. Number 2, hausati wabata gospel ramufundisi. Kungoziva kuti mukadzi wemunhu anofanira kunge aine license. Iwe unoti mukadzi wako anopisa clash, unogona kutadza kukomborerwa mumusoro umu kwekufunga kuti mukadzi wako anopisa clash, but uchirivhesesa vevamwe. Ene kuna vamwe vasina unhu anotorivhesesa achidongorera kuti reverse. Hauzive here kuti kana mai vachirivhesa hembe inokwira, kana uchirivhesesa mukadzi wemunhu mira kuruku. Unotozoona kuti mai vanozomhanya, unotora chijira kuzvivharira, uri kupadhuze. Pamwe pacho ngatiwanirwe nyasha. Vana baba nana mai, vakomana nevasikana, kunamata Mwari usina, pamwe pacho kwakaoma. Pamwe pacho panoda munhu anokubaya jekiseni kuziva kuti inini ndiri mwana waMwari, but handina kuperera. Why? Handina chandinacho. Yo, I know hangu kuti kune vanhu vari kunzwa kutukwa, kunyatsonzwa kuti mufundisi vari kutsika varombo. But do you know kuti varombo, it's a decision. Pane nguva yaunoti Mwari ndibvisirei urombo, Mwari ndibvisirei kuomerwa. Kana makati we have dominion, umwe anobva ati ndine spiritual dominion. Uno umwe andakambobvunza ndikati dominion yenyu neumwari wenyu uri papi? And mufundisi handina physical dominion, ndine spiritual dominion.
Spiritual inoda kushanda body yakadya, simba racho rekuzoshanda robva kupi? Vana baba vakafanana neni nana mai vane mhuri, pakunyengetera kwenyu nekutsvaga Mwari kwenyu, kumbirai chinhu chinonzi the image of God through dominion, yekuti kunamata Mwari tinoda, spiritual dominion tinoda, kudzinga madhimoni tinoda, asi tichada kuzorara, tichada kuzodya, tichada kuzopfeka, tichada kuzoendesa vana kuchikoro. Paul anombonyora kuvaGaratia obva ati anenge asina kushanda ngaarege kudya. They were waiting for the second coming of Christ. Vakasarima minda, vakasarima magadheni, vakasachengeta huku nemombe, vanhu vachingori pamusasa vachingotaura nendimi, vakamira kuti Christ anouya mangwana. Kusvika Paul ati aiwa, timu riri kunamata iro musaripe chikafu, kana raane nzara richaenda kumunda. Do you know that it's only in Christianity where we justify poverty? It's only in Christianity where we justify poverty. Kuva murombo, it's not bad. Kushaya, it's not bad. But haugoni kurarama upenyu hwese uchingoshaya. Pane pamwe paunofana kuti ndakambouya ndakadai. Munhu wese anofana kuti Mwari uyu, pandaiziva Mwari kusvika apa, ndandine izvi. Pandakamuziva kusvika apa, ndanga ndane izvi. Pandakamuziva Mwari kusvika apa, ndanga ndane izvi. Ende kuma families kwedu kwatinobva tikasakomborerwa nepfuma tinogara tichipona uroyi. Kuma families kwamunobva namatirai vanhu vamakazvarwa navo, namatirai vanhu vamakakura navo, vakaramba vasina vanoona uroyi. Ukauya nemota une chikwambo, ukauya nehembe nyowani une chikwambo, ukatenga une chikwambo. Why? They see kuti unazvo because vakaromba, havasi kutenda kuna Mwari anopa vanhu. Why? Havana. Vamwe venyu mutone mbiri yekuroya ipapapa, vamwe venyu mune mbiri yezvikwambo. Kwete nekuti une chikwambo, Mwari akakuzarurira. Ngatimbononamata, patiri kuti the image and the value of God in me. Why? When you understand the Father, Bible robva rataura zvakanaka zvikanzi God has the power to give wealth. He is the one who opens avenues. Ngatinamatire vana vedu. Vabereki vane vana namatira mwana. Mwana ngave an upgrade of yourself. Pray that your children becomes an upgrade of yourself. Okay. When we love God, there are things that we do. When we know our foundation, there are things that we do. When you understand who God is, there's things that we do. One of the things that comes with understanding God is you boost your confidence in doing things. Your level and accuracy of doing things. Do you know what limits people from making wealth and living a righteous life? What limits people to live a righteous life and to do things is the level of confidence. Chinotadzisa munhu asina kuremara kudriver, level ye confidence. The level of self-belief. Inouyiwa nekuti munhu anenge akuziva Mwari vaanonamata. When we are in Christ, we must strive to do zvinhu zvedu in the right way, in the righteous, in the right way, in a proper way. We must be able to work. There are things that we do in Christ that we cannot do out of Christ. The ability to give, the ability to be righteous, the ability to generate wealth, the ability to be sincere and honest. They all come that because we are in Christ. My resources edu tinonetseka nenyaya tithing tiri kunamatira vanhu kuti vabvise zvegumi, but chiri kukuvadza vanhu pakubvisa zvegumi inyaya kuti they don't trust enough kuti ndikapa Mwari vanondidzosera. Vangani venyu vakamboita mwana mudiki wekuti unomupa chinhu wozoti ndipo woti it's mine. Tine level yevaKristu vakawanda. Mazera ana kunashe. Ukamupa kana vakuda kuzotora anobva ati it's mine. Anokanganwa kuti ndiwe wadi wamupa. MaKristu, let's mature in what we do.
pamaresources edu kuti mari yedu iwande, we need to share it with Christ. Whatever we have, whatever belongs to us, we must always know it came from the Lord. The ability to walk, the ability to talk, the family, fuma yatinayo, chese chatinacho, chakabva kuna Mwari. The understanding that I came from God, I belong to God, whatever I have comes from Him. And once we are rooted and grounded in the understanding that whatever we have comes from the Father, that minimizes the level of pride that we have, and also that minimizes the level of overexcitement, and also that minimizes the level of self-dependence. In the animal kingdom, if one animal gets astray and leaves others, it becomes easier prey. Kureva kuti pakunamata kwedu tikabva pamberi paMwari, if we are overexcited zvekubva pamberi paMwari, if we are overexcited zvekukanganwa mabasic things, pamwe pacho tinonyura. We need to be always be reminded kuti out of Christ I cannot do anything. Without Christ I cannot do anything. Without His grace I cannot even have money. Without His grace I cannot even have the ability to talk. I cannot even have my eyesight. That total dependence in Christ. We must always refer to the Father in whatever we do. We must always be able to work under the Father, not above the Father. Teacher this, I know kuti I can do better. Ndichikujambisa ndichikuudza ma promises. But ndine mwe munhu wandoda kuti ambofunga kuti how many basics that I know about the Lord that I've forgotten. What are the munoziva kuti kunamata tichibuda mumba tinoenda kubasa tichidzoka every day. Asi musi waunoita one fatal accident unofira panzvimbo same day. Kungonzwisisa kuti when I leave my house I pray. When I come back I thank God kuti ndaenda kubasa ndadzoka ndaona vana vari right, ndaona mhuri iri right, ndaona pamba pari right. Vana baba nana mai arisi drama kuti mumwe musi pado panonokwa like this. Uchiona door richinokwa ukavhura pado ukaona panokwa paine mupurisa, unoziva kuti kwaitika accident and the accident is not good. Nekuti kukaita accident munhu akasafa avawi. Ukaona pado pauya munhu wemupurisa achinoka, unotobuda mumba sevamwe, ugobuda mumba semazuva ese, ugoita zvemazuva ese, nyasha dzekudzoka kumba dzorega kuvapo. Vana baba nana mai, vakomana nevasikana, pari kubuda zuva, pari kunyura zuva, ngatirege kuwarairwa kutadza kungotenda Mwari. Just one statement, maita henyu Mwari, tabuda tadzoka, maita henyu Mwari, tawana zvokudya, maita henyu Mwari, tawana zvekupfeka, maita henyu Mwari, vana vadzoka kubva kuchikoro. Those are things that we should never get overexcited and take for granted. Let's retain the image of the Father. Let's retain the Father in His position. Kune vanhu vakawanda wekuti kana chekudya chavepo, you take for granted kuti tinodya nyama, you take for granted kuti firiji inogara yakazara. Those are grace that every day, let's thank the Lord. Ngatirege kukanganwa kuita zvinhu zvidiki diki zvinotibatanidza naMwari. Kune vamwe vakaropafadzwa sine vana seni, ngativanatirei. Hakuna shamu inodzikamisa mwana, hakuna izwi rinodzikamisa mwana, hakuna munhu anogona kurera mwana. Tinoda Mweya Mutsvene atichengetere kuchikoro, tinoda Mweya Mutsvene atichengetere munzira, tinoda Mweya Mutsvene avakomborere. Ngatirege kukanganwa mabasic things at the image of God iri matiri. Kunzwisisa kuti pandiri pano I've got a creator, pandiri pano I've got an owner, pandiri pano ndine rimwe simba
risiri mumaoko angu randinochengetwa naro. Ndine kumwe kuchengetedzwa nekuzodzwa kuri mandiri. He who has created me and given me dominion shall see me through each and every instance. Vana baba nana mai, gore pariri kufamba makore achiwanzwa. Let's not forget that the dominion, kune those that have been given dominion, to those that are experiencing power, and to those that are experiencing control, to those that are in high offices. Rimwe zuva imbobata deski rako, imwe zuva imbobata pfuma yako, uti Mwari makaita henyu, uti Mwari makandigonera, Mwari makandiwanira nyasha, Mwari makandipa izvi, Mwari makandigonesa. Kune vane vana kutombosvika mwana wako akarara, womubata akarara, woti Mwari makaita henyu nechipo ichi, Mwari makaita henyu nemukomborero uyu, Mwari makaita henyu nekundipa vana. Let's not take it for granted that I've got children. Ene ndi munamato wangu wandinogara ndichikuitisai, wandichagara ndichikuitisai. Namatai mureke kuona makuva evana. Unozva pamwe pacho unogona kuti mumwe anobereka vana 5 kusvika 60 oti Jeni ndakamuradzika musi wakati, Peter ndakamuradzika musi wakati, Justina ndakamuradzika musi wakati, kuzviverengera makuva evana kudai. Mwari werugare ngaatipe nyasha. Vabereki vana vari kuSunday school, teenagers, don't take it granted that you have parents. Don't take granted that you have given you food. Don't look at your parents and think that they are not smart. You must be appreciative when you grow up and see. Some of you, I've realized our teenagers, they don't even eat full bread. You see, on bread they go, a bread is this. It's a rectangle. They only remove the white part. They leave the other part, they throw away. That's grace. Because some are not even able to put a meal on the table. Let's be appreciative of the Creator. Let's understand that the power to generate wealth, the power to sustain life comes from the Lord. I'm not saying eat the hard crust. Eat the soft crust. Throw away the hard crust as long as your parents afford. You see what I'm saying? It's your blessing. It's your portion of blessing. But in all that, let's give honor to the Lord. Tingovatenda Mwari, tingovapa mbiri Mwari, tingovarumbidza Mwari, tirege kuva overexcited, tirege kuvarairwa, tirege kukanganwa, tirege kubva panzvimbo. Tingova the memory in our hearts that we are who we are because He has given us the grace. Kunesu vamwe tati kurei, unogona kudzokera ukaona kuti vangani venyu vakamboenda kugraveyard. Ini ndogara ndiriko, wozi rimwe basa rangu nderekudzikisa vanhu pasi. Unoona kuti vanhu vekuma 85, 82 vava shoma kumakuva. Makuva azara 90. From 90, 89 kusvika pa 90, aiwa 89 yatoshoma. These days the prevailing age it's about 92 kusvika kuma 2000 ndo vari kufa. And these people are dying young. Because of my living habits that are not correct. Kune mwe munhu ananganishaura naye. Ndoda kuti mwe munhu adzikamise hana yake mangwananani. Amboti Mwari, I know where I am. I know where you want to take me. I know where I am now. I know where you want to take me. Kune vamwe vanofunga kuti vakazvarwa zvakanaka, you are beautiful. Please. You are only as beautiful as the Spirit of the Lord is upon you. Unounyana kuunyana kupera kuunyana chaiko. Let us be grateful of what we have and appreciate what God can do. I just want you to pray and say, God, I came from you. I should never be overexcited more than you. I should never forget who I am. And I should never forget the mandate that when I rule correctly. When I dominate correctly. When I do not have, I seek the ability to. Munhu seruva anosvava. Kana munhu akaratidzika zvandakaita izvi.
anenge ari right, but ukashayirwa nyasha muviri unodzikira, unopera. Daumbosvika panguva yekunamata. I just want you to pray. Uti, God, I want to know you. I want to understand you. Teach me never to be overexcited. Teach me never to be overreactive. That wherever I am, I understand you are there. You created me in your image. I'm your son. I'm your daughter. I am proud to be your child. I am proud to be where I am because I know you can take me far. Usafarira kugara munyika iwe usina ukama nemuridzi wenyika yacho. Kuti panyika patinakire, panyika panakire kugara, ukama hwedu naMwari ngaunaki. Imboenda pamberi paMwari. Uti Mwari wekudenga, help me that I'm not overexcited. Help me that I remain rooted in you. The love of God that surpasses all understanding, to be increased in you, to be increased in your children, to be increased in your wealth, to be increased in your household. Chimbona mata Mwari, I want you to reflect on your life and say, Lord, I love you. And I want to love you more. Say, Lord, I need to do things for you and for your kingdom. As a child, I want to carry the mandate of taking me where I am. The Lord loves you because he is a man. It's in his nature to love you. God loves you because it's his nature. Draw nearer unto him and the life will work out well for you. Timwari ndiswededzei padhuze nemi because munotida. Mwari akatida akatipa mwanakomana wake. We need to understand that he loves you. You need to know that he loves you. Ingotenda Mwari nevana vako, tenda Mwari nedzimba dzako, tenda Mwari neupenyu hwako, tenda Mwari neutano hwako, tenda Mwari nezvaakakupa, kungomutendawo kungoti Mwari makaita henyu. Uye Mwari anoramba achikusvimudza, Mwari anoramba achikuitira zvakanaka. Ingomutenda so, kungomutenda, kungomupawo mbiri nevana. Chipo chisingatengwi nemari, chipo chisingatorwi kushopu, chipo chisina kwachinoenda. Chingotenda Mwari nemudzimai wako, kungomutendawo kuti Mwari makandipa mudzimai. Chingotenda Mwari nemurume wako, chingotenda Mwari nedzimba dzako, chimbotenda Mwari neutano. Ndikukupa umwe mukana ingotenda Mwari. Uti, I love you, Lord, for who you are. You have created me. You have done wonders unto me. You have shown me grace. You have shown me your mercy. You have shown me your... I just want you to thank the Lord for that. I just want you to thank him for that. Mwari verugare vatitire zvakanaka muzita raJesu. Hallelujah. Ndoda kuti tiite imwe one more prayer. Pane madhimoni andakaona anobata vanhu yekuti unogona kukwira kusvika uko obva kudzikisa. Autombonamatira kuna Mwari kuti God, where I am, I will maintain. Kana muchindibvisa pandiri, muri kundiendesa pa next level. Hakuna munhu anofana kumboti wasvika apa woiswa apa. From glory to imbonamata. Ndoda kuti ngonditira munamato iwe nemaminitsi mashoma kuti Mwari andidzike pasi. Hakuna dhimoni, hakuna mweya wechina, hakuna mamhepo, hakuna mazwi evanhu anondibvisa pandiri. Kana ndakubva pandiri, ndiri kuenda kumberi. Vari mumaoffices, vanogara matare, ngavarege kutora zita ravo kuva vachiridzikisa pasi, asi ngavaritore vachirikwidza kudenga. Chimbonamata. Baba, ndinokutendai nevana vamakandipa, ndinokutendai nekereke yamakandipa. Hakuna vamakasimudza anodzikiswa nevanhu, hakuna vamakaropafadza anodzikiswa nevanhu, hakuna vamakakomborera anokanganiswa nemamhepo, anokanganiswa nemadhimoni, anokanganiswa nemweya yerudzi, anokanganiswa nemweya yenzvimbo. Baba, ndiri kunamata kuti pamasimudza vana venyu, pamavasvitsa varambe vachienda kumberi, mari dzavanobata dzirege kuderera, maofisi avo arege kuderera,
vana vamakavapa varege kuderera, pfuma yamakavapa irege kupera. Baba, ndiri kunamatira mweya weudyi, ndiri kunamatira mhepo dzinorwisa vanhu, ndiri kunamatira mweya inorwisa vanhu, vamasimudza haadzikiswe pasi nemweya yetsvina, wamarangarira haakoromorwi nenyika ino. Mwari Baba, ndinonamata nezita raJesu, zvamakatibatisa hakuna unotora, zvamakatikomorera nazvo Mwari hakuna unotibvisira. Pfuma yamakatipa, vana vamakatipa, mufaro vamakatipa, pekugara kwamakatipa, utano hwamakatipa, pfungwa dzamakatipa, Mwari wekudenga, zvamakatibatisa hakuna unotora, zvamakativzarurira hakuna unotora, zvamakatipa. Father, I pray that whatever we have, whatever you have blessed us with, zvigare matiri. Mwari verugare vatigonere, varambe vachidaro muzita raJesu. Hallelujah. Munoziva here kuti Mwari akakuvhurira door. Pane vanhu vanenge vachida kurwa naro, pane mweya inorwa nekukuda kwevanhu, pane mweya inorwa nekusvimudzwa kwevanhu, kune mweya inorwa nezvatakabatiswa. But tofanira kuramba tichingonyengeterera kuti kana Mwari ativhurira hakuna unotora. You see what I'm saying? Kana Mwari watipa hakuna unodi unotitorera. Toda kutora this time, toda kunamata. Takatarisana nevanhu vese vane maenvelopes avo etithe, nevanhu vese vane macommitments avakaita kuna Mwari mukati megore rino. Mwari verugare vachitiitira zvakanaka. Ndichatanga kunamatira vanhu nemaoffices enyu, then maoffices ivayo ozondibatsira kunamatira vamwe. Praise and worship. Muchitanga ndichatanga nema-leaders ekuboard in your protocol, vice admin, secretary, youth leader, uyai makadaro, nemamwe vese tichidaro, ma-head of departments. Kana ndapedza tozotanga kunamatira vamwe tese, Mwari vachitiitira zvakanaka muzita raJesu. Kana wakaroora unongoya nemunhu wako, kana wakaroorwa unongoya futi nemunhu wako. Mwari verugare vachitiitira zvakanaka. Maimufundisi yatinamatira hama idzi, Mwari verugare vachikudzwa. Ma-head of departments, ma-leaders munoziva protocol yekufamba kwenyu, Mwari verugare vachitiitira zvakanaka. Praise and worship. Mwari verugare vachikudzwa. Ma-head of departments tingoya in that protocol tikozonamatira munhu wese vane maenvelope uyai navo vakabvisa, it's fine. Angonamatira vanhu vese vane ma-financial commitments avo, kunyanya zvipo zvenyu nezvegumi zvenyu. Mwari verugare vachikudzwa. Ndino